Is Vice President Kosano Chiwenga replaced by Obama Chinguri? Sabina mashukobra toka panapa atiri kuona kuti Zimbabwe chivutse chiti is VP Chiwenga been replaced by Obama Chinguri chitiko chinoonekwa kunzi nekuda kwemaposta kuti ari kuitika in the ruling party ZANU-PF anything is possible. Panoonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga is the main threat muzvigananda manguva ino achiramba constitutional amendment, achiramba corruption, achiramba kuti aiwa liberation war credentials avo asauya achiswa in the rubbish. Remember, subscribe or like on the bell icon. Nendamira achiti the following video went viral on Sunday morning exclaims best after that Emerson Mnangagwa's deputy General Chiwenga has been fired. The clip is in SABC news bulletin which is verified, but the news content are not. The South African broadcaster released this footage 8 years ago. Erroneously, Zimbabwe reviews. Obama Chinguri, the following video went viral on Sunday. Anobva poster this picture amuri kuona rakanzi replaced by Obama Chinguri as vice president. Much developments ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi panguva nawo aiwa dziri kuonekwa kunzi dzimwe adzisi legit, dzimwe dzadzimanyepo, dzimwe dziri dzevanhu vanenge vachida kufambisa maagendas avo. Pari kuonekwa kunzi pa this broadcaster yeSABC news vachibuda this bulletin zvoya zvichivhundutsa vanhu kuti are these plans ekusapoticha VP Kosano Chiwenga anga agara aripo even 6 years ago. Zvinoonekwa kunzi VP Kosano Chiwenga was just a threat kubva kare makare vangasikari kumuona. Imbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nematax anenge achiitwa naVP Kosano Chiwenga. Pena comment section medu dzafungiro enyu, so subscribe or like muchida on the bell icon.